Yo didn't manage. I'm sorry, Mamma. Nothing for that. Nyaya na kudai. Nyaya munda. Wa ndi kusunguluzwa. Simkingi muri yake. Na bini kudimalepe. Munda huyu ndakaupiwa mna 2018. Di maipauro tiruipi nyemkunda wangu. Ndakazopiwa munda huyu. Pakapa ina sabu kumandopera. Na iche maunzi. Asikazoitika ndiishi. Musi wa 9 October goreni. Mukomana wa Sentiripi Jackson Tiripi. Akasika pamunda. Mazima yangu ari mumunda. Washanda munda wangu. Akati muri kuite munda wangu. Bure munda wangu. Akanga anye banga. Banga zihomisi. Wakambo utamshiwari mundemu watu wanatokazi kwa chishi. Katika sikio kwa munda wangu. Amusoje ta serious ba. Shonya ndi serious. Sibanga lake akavate mabunanga rara ni mwana wako. Ikadi na pasi. Sikawaka kwa munda ni chimbi. Watu wanatupana hapa ni bana. Akava wandunduza wati ngatendi kwa sababu. Akandunduza madinai makuriwa ya mkomeni. Kwenda nao kwa sababu. Wasika kwa sababu. Komele akasika kwa sababu. Imimi Jimmy makapa munda wangu kuna mande sabu kwa ndio kama zimeshtara wakati iwe siku wako kwa wali anzi mbuzi yake sika mkoma nyanza anazungunda kwa banda kwenda kuna mbuzi yake iwa tapa hapo mswa 11 Oktoba mkoma na huyu akashika pango ai sasa akati murimo yari mu gishinge nyakumza wakati hasta uya kwa hibe namba za murimo yi ndo mfonera wakati batikupa wakati yo ukia kupingira pampamsa pana enda kunyawali wakati pa munda wananzi kale pana baba somba baba pana kwa hiyo jamani kama nyaka hapo kapai mwezi wa 14 Oktoba mwezi wangu akaenda kunishira mvura mndeko yajiriza mwanangu kuti azoende kochinja mvura kumndeko wali wakapa mtu wangu ati imi musawa msezini kwa nyaya inoenda kumatanga asiri nashono koma saka anda unochinja mvura ikoko mkomonya Jackson Tiripi akasika kwa mndepa akati imi mamusikuzwa ndikati kwa mndikana anchali kumshande pana kumunda wangu asika mundita na zinochapedzerana ini ndinouraya basa rangu reu South Africa ndandi ndaiuraya anga ine bhemba machete nedemu saka akataka kuenda kune mudzimai achivhizira bhemba mudzimai akatanga kufamba ikafunda mudeki kwekachinamo kusvika kabva achizodii abva achizvitira mai musi wacho uyu akabva munda uyu makatopedza kuchera makomba ekuti vasima magwiri andichadi kuti musime magwiri munda mukasima mukandosima bedzi topedzerana uye kana mukaita zvenharo chazviona saka zvobva ipapapo musi wa
24 October. Mkomana huyu mapema aiva kumunda akava asangana na Chenai. Musi wa 24 October madzimai aiva kumunda akasangana na Chenai. Asangana na Chenai, Chenai akavati imimi dai meta kutaurira nyaya mundu ngoti wangu asikari andini anongokuti wau imi mototaura nyaya mundu moti pamundu papaparadza. Musi wa 31 October ma 55 indaiva kwahapo ndakasangana nemukomana Davidson Kirebe anga ane mwana wasamandopea anonzi Frank. Mukomana yakandimusa asamandiya muri sei shumba vatamusana vatafunzana nomwe anonzi Benzi. Saka wangobva pendiri for about 50 meters waingotaura. Saka iye anga asingandiziva. Saka akabvunza kuti ndini yani wataura akandisamandiya ndiye muri ane munda uri kumusoro. Saka vakona vandaidzira mutare mirapo ndamira anofamba vanhu ndandanda akati iwe ndione munda wakabva uri kumusoro. Ndikati zvikanzi iwe wakatora munda wangu, munda iwe wachadoti ushandini mabhanana teme mabhanana apera makagadzira kuisa chibage asi kuti muise chibage bangu kuti mapesa chibage magadzira hondo. Iwe unoya kutaura neni nyaya yemunda, ini ndapindawo pasi panyaya yemunda. Munda ndindakapiwawo, iwe enda kune vanhu vakandipa munda. Kana isiri kufamba panyaya yako matare aripo nokuda nematare usvasvika mudare rekumusoro. Akati ini handine dare baba mberi pangu rinotongera munda wangu. Hasha dzanga atori nadzo nestanzi yanga inayo handinotaura nayo zvakawanda. Akataura zvimazwe kuti inini munhu akaita nharo ini ndinouraya South Africa ndaiuraya. Saka paakataura murume iyoyo kana ini zviri kutise maguri kumuta kwacho ndaona nosvika kumba ndati wana mai weye gore rino ngatichari mhedu ngatirege kuisa magere because munhu angafa. Ngatimirire nyaya iyi kusvika yasvika painosvitswa toona kuti yasvitswa papi. Davidson Kirebe. Davidson. That's what the Davidson. What is it at all? I show what. So what? Yeah, Simbara Miso Boroma. Simbara Miso Boroma. was a new Mushana. nandozokosenza kozi indakabva vangoriwa mukoma kuti mukoma kuti akashapa papo akashaikana asi mufambira nyaenda mukoma akatora akashaka 2013 Saka wakazopiwa 28. wakapiwa nanzikari nditete uriwana Mtandao mai wangu ndio na mai kaiwa kushandisa stara wangu kushandisa stara ngo kuti ndogara na mai wangu mtandao mai wangu hapo ndio mai uyu ndiani au uyu 2020 awa vai vanogara mushamiri matiri ndinomuti mwana wehatasi but pane kadifferent cha mwana wehatadzi cousin brother takatosiyana wana baba nenama
ndizvabvisa ndaikwasa makasiyana bana mai asi vana vakuwacho vari vakoma nini ana toti baba wangu ine kuna baba wake baba akadenga baba wake kuna baba wake asi vanhu vabrothers kwavasika anga asina brothers varichii zvakaitika ndezvokusi baba sekuru wakabereka antu akachengetwa mumusha mekwatirepi achengetwa mumusha mekwatirepi ndokubva aroora mukadzi wakari natirepi ndokubva abereka mwana hwani baba aa ndobva sekuru iwawo wani mbuya ndobva wazotorwa nasatirepi ndobva wabereka baba vangu natete vangu vanatirepi saka ava waifanirwa kukwanisa kuti sashanga tasabora ndiyangonya sekuru wangu yangu inini ndinokwatirepi asi takangoti sashanga tasabora sashangata sabunda ndobona sabona ndosenemo yavo asi wakazokudiswa zvitupu nasekuru wangu iwaivangogarwa varipoti ndekuti matinda ndovana munda ndowamai wangu saka uya rugari awa zvavanoita manje zviri kutaurika manje ndezvekuti vari kuuya vachishora mai wangu kurorwa kwakaita mai wavo avo mai vangu inini kufirwa kwakaita kufa kwakaita baba vangu inini se baba uyu aida kugara mai vangu nhaka ndobva anzi naana mbuya hazviiti kuti ugare munhu wenhaka uyu ndewekwasa chimari imu ndewekwasabona kurazi wauyi wakachengetwa musanekudika then izvadaro baba avo uyu aiwezi kudura foundation yamai vangu mai achiti achiramvura mai yangu aisenza useni kunambasi akatsvaga mabasa anomustika mumusawasi akashaita baba vangu ndowanga rinedimasa mai yangu aisiya achira mvura mumba achisa mvura mumba taikira iko kuchirongomeko kuti nemuda uchirwa kubhiri wavo mai yangu aisiya achira mvura aita sei uyu aisvika aitika tsvina muchikafu chamai vangu aiitira tsvina mugomo mamai vangu kusvika aisvikozikudura foundation yekichena yamai vangu kusvika kichena yamai yangu yakadonga mbuya ndobva watora mhuri wangu akati muroora uyatigarira mumwe chete mapoto nemigomo zvese zvaiitira chii mbuya aibva azvitora akati muroora mufana ushandise chete saka zvakazoitika ndezvekuti baba ve avo akazoyabva arowa mai wangu mai ndobva wakuenda kumusha kwavo kwanyaderi kuti mai azomukunda nyaderi kurorefu mai ndobva waenda kurorefu ndobva wangozinanisimisa wasi ndinogara muchiya kubasa isusu tikasara tikati nambuya tichingoti namakuru airi mababa wangu namai wangu saka zviri kundinetsa awa kugarisana kwataitoita taigara semarainzi papaine kicheni yangu yadikuve nekicheni yamai yangu pasi wakatora zvese kune munda kuti wairima mhari wangu mumwe wacho uri kwamanikeriidoroko wakatengesa wakaisa bunye then kweta iko kuchirongondo ikoko pane munda waiwa wari musoro medu wairima mbuya masisiya mbuya matonere nambuya majosefu nambuya chirungu wakatengesa kutikirawo saka wedu uyu mbuya wavo angauda kutengesa ndivanamuza munda iyoyo akutengesa saka munda iyoyo ndewedu tichiripo wana wageorge saka tatine munda kumusoro nemumwe munda wakudhuze nekugrowth point saka patakaona kuti isusu mhai wako rega tichitore mhai ito ndetinowaka kumushambeni patine ndopandakatora mai yangu ndobva tawa ndakasara ndiwa tatitari first born nemba medu yakaenda kuenda neudzoka ndiyanga ari mukomana then third born musikana aitira mumashiri mangu akashaya 2006 ndobva ndasara ndiri wana tiri pamberi saka chakaitika ndechoti inini ndinoita zvokutengesa ndobuda ndichienda kumbare chikasisi saka takachizototi mhai kuti ndichikusei muri mega mafura unezvinoita pakazi patakugara rakurotipoi kicheni uswa madaipfinya uswa musina uswa iyenini mvura taichera ikoko kukwarota taifamba kilomita ndahafu saka nobva tati ngatitsvage munhu kudini ukuti tipe atisiro mvura atizofire chiimba ndopatakatora samandiya ndobva tawapa 2018 ndopatakawapa munhu awakasara kugara wangamusa kuendawo kwakasoitawo mai wavo baba kuti uyo akasara ari imba akatomboporwa nematsotsi akatombogara naye kwe3 pamba pamuchimuchengeta ndikamubhadharira mari ndekotenga mushonga haneno zvaitirana nemunini wange takadhara mari $11 ndabvisa akaramba kundidzosera mari yacho semunhu andaiona kuti munhu aitanga akakuda kurwara ndaimutambirira mainputs ndichibhadhara mari yangu handiti namai mamberi ndichimubhadharira mari kumuti ndirifandei mari akaramba ndirifanda mari soka izvizvi $140 saka chakazondinetsa ndechekuti ndakazoona vakadzi ava
wakati yemuru mwataka pamunda wauya kupi kumba akati ndakatosvika ndiri kumunda kwanyamara ndikanzi zvinhu zvashata Davidson hadini auya atipindiridza ndikati hanzi chii ndobva wataura ndobva ndaenda kuna sabhuku tikaenda sabhuku hazvesi asvika kana aine nhau yake nedhenete nechibanga nese asi ndamutaurira anenge adzika kuna satirweki saka satirweki ava baba mini wamabonga wari bekibam wakasuka wari kabeki saka vachitidide tiuyena saka ndobva aenda ikukunguda baba mini Davidson ndobva asvika koti pana baba mini ndinokuda baba mini nechiro iwe mudhara iyoyo hauna kukanada iwe kutengesa munda wako zvaakapindurwa ipapo akapindurwa izvozvo paakapindurwa ndobva asimukazva mukadzi wababa mine ndakabva kumupopotera akati uda kuuya kookonda here ndokuti ndobva asimuka then the following day akabva auya kuti kumbapo makuseni saka gogokwei ari kuroti akachisvika ndobva asvika akagara pasikuzi ndobva ati ndauya tete ndiri tete wako here ndikati ndiri tete wako chaita iyi ndikati saka zvese izvo waizviitiri wakanditanga kunya kondiapo ndokuudza kuti nyaya yakamira yakanaka akati handitokuhina nguva yachinyika ava baba vanonzi Davidson Manduke wakaudza mwana waiudzi ndiani akupa poizeni kumwana ava Davidson akaipa matenda akataura kuti then akati ndandirisa bhuku pakarorwa mai wasikani takarorwa kari kahuri achiti mashoko ndapirwa nemurume ndikati Davidson wati kudii ndikanzi then atondimudza kuti magezi acho nandisa then mai yangu akarorwa 1958 uyu Davidson akabereka 1950 correct saka handiziita musabhuku wacho kuti azokhanisi vanhu wangu wasikuda kundibudira pachena Davidson akaramba achitaura mashoko aindishungurudza kusvika ndakangoendesa nyaya yangu kwamambo kwaishe samanga then ishe samanga bva nyaya ndandisiziva kuti zvakamira sei ndobva wazondiudza kuti kwamakaenda kunoripotera hakusiriko saka John Chitsunge ndiye akazondifonera akati iwe chipira kwana pamambo ndosaka makwana ndikuuya kuno nenyaya chenyu saka munda ndiwo amai wangu wandoti bazi akana mwana yemukomana atitongenge kamunhukadzi kakauya kari kahore mukati memusha yabatirira then ndo pandakazoenda kuna nasekuru vangu vekwanyabereka wakagara ndikavaudza kuti ndo mashoko andadii andikutukirwa mai wenyu zvese zvawataura kuti munda takapiwa nambuya mamashatirwa watomuvhima mbuya wacho mamashatirwa ndimbuya akabereka babangu havana kungobvira watombowapa munda iye mbuya wavo anonzi Maraito mbuya akabereka babangu nende anzi mamashatirwa saka ndobva inye pakwazi mbuya wakabunda wakapirwa baba wedu naye nambuya mamashatirwa wakatora makore akawanda tikanyara yavo iri kusei saka kana kutogara chaiko tasingatogarisani sefamily because wangu wasingatongerirani ivo waigara kwavo yavo minda wane yavo uyu munda wambuya wangu neuri kudundu iri true. It's okay. Yeah, we can go over there. Tete wangu zvarutaura varotora advantage yekuti havachagoni kutamba tete wangu varotora advantage yekuti baba vangu havachagoni kutaura vakarwa nematsotsi 1997 vakarwa nematsotsi vakazvaita confusion yekutaura saka vakatombotora pavakatanga kutengesa munda uyo vakautengesa kana vachiti ivo vakamupa vari kunyepera dare vakatengesera sekuru Mandeya vatengesera sekuru Mandeya vakatora masabhuku naishe nevamwewo munharaunda vakadai vakati da kugura munda bcause pane pisi yedu iripo pa saka baba vangu pavakadaidzwa vakaramba vakati ina ndinotengesa munda wangu inini wandakapiwa nambuya wangu ndikanzi munda uyu vakapiwa nambuya akabereka baba zvino zvarikutaura zvokuti hanzi madifferent chichi nditete wangu apa vanobereka baba akabereka baba wangu nababa akabereka baba vangu mabrothers zvekuti kudii nditakutozvinzwa kwavari saka advantage kutora tete wangu apa ngekuti baba vangu havagoni kutaura havagoni kuzvimiririra No, izvezvo ivi mutomonetseka venge uye munogona kutaura ndisimukai mutauro kuti munda ngewani wekuchirongoni ivi mese munotaura Oi,
Vamsoroi wana baba. Vamsoroi wana sekuru. Mwese warumbwana vari muno mutese tiri muno. Ndikakanidzana nenyaya yeminda yedu yekugomo kotairima nematoro edu ayo tairima. Mumwana wamaikuru wangu waibvira kundiita unga mhenu twakabva kupi. Ndichimutaurira unoziva here taku iwe mwana iwe uri mwana wamaikuru. Ini ndinewo mwana wangu. Wana wedu wawose nguwe kwatiri wepi. Hapana matsaba. Wamai ndisiti ngotobatana. Iwewe bako umotiri. Ndizvo ndakaita kuromo wangu. Atidi bakupera udhudwa muromo ngewana. Ibvaenda kumwombe. Nazijana ngerapa. Hapana inini ningoenda kujana. Mkomo wako ndiye uchaenda wako jana. Alright mbuya. Zvanduda mbuya. Nyaya yemunda uyu. Munda wamakapa uyu. Mozani. Mandela. Uyu. Uyarapa ko. Mbuya tiri wepi? Asi munda yekuchirongondo ndewani? Pindurai mama. Munda yekuchirongondo ngewangu. Munda wangu. Makapani. Mae yedu, matoro yedu. Makapani. Chirongondo handinawo pamunhu. Pachirongondo ndakabvira munoganya wamashanga. Wachiuya wachidiyo. Vanatauzwisisa. Naombokenga neumwe. Ndakabvira kukenga nandembo. Rekurima semunhu naandishi mwanangu. Alright, okay. Nduti munazogutsikana. Alright, azwa mbuya, alright. Ndipa mvura yekumwa. Ndandeta. Ndipe niwo mvura yekumwa. Right, mamuziba. Yeah. Agora itore bata. Ndiro kuti idhiri imvura. Mukati munoda mvura mbuya munokuwa vinika here. Tore. Nikuda kuti chokwadi. Changaingezita. Thankful manotera. Wana mai ufunga kutambudzika maningi sei. Iwe Mandela ipo munda wao. Unazopatwa. Ipo munda wangu utaura chokwadi. Inini ibadilwa nawo nikutona. Takagara ndichirima. Aiwa, kwani ndio uri mudze munde? Asante ni santaura inyaya. Ipo munda wao. Inini wakandishingisa kuno. Hani zoba. Munda uri mwange kwatirwe kuyonda kaita huko. Iwo waka ne site ko yedu ini uri mamunda. Uri poteri ndio uri mambija mpindo mako. Bija mpindo mako. Ndisha mapo itipula. Ye linda kita mapo isinda katenga. Nditenga ku investment. Nditenga ku ndo kongre. Ndio ndageni. Ugazira mapo ya kujeka kupinda mapo. Andika
uri kupinda mumakuwa munoneserwa musekuru wangu nambuya handiti kupfumiroga kusiyana makutaura zvimwe zvasiyana imweni yadzemakuwa ndauya nyaya yekuti ndauziva kuti munda una mandeya ndewa munda ngekwamandekwatiwepi tiwepi upi uyu ndiwaliziwe munda akanamini uyu mulora kwatiwepi unominda yake iripo kumba kwake iri ukwagara watone minda yake iripo uyu kuti azoite 5 years alkulima iye Mandela mambulimile mamusukani paulima aiwa angosiriwa mubasa wasuwa mutombo anotobvunza iyoyo ndikubvunza kuti wari kutimeda ndeyawo ndiwa ndikubvunza kuti 5 years munhu achirima makanyara ozongoti dudu ndekuii ndipei iwo kana iwo kuwajonera usavajonio hatobatsiri bhoza utori mwana uyo so distant away uko kama nyaya munda waungoripo ndechii imepo ichi imepo yekumunda kwacho nepapa nzonzi kupinda mumakuwa Isso é mulher, o ariwe. Ai, é que é Johnny. Tá certo, tá tudo igual. Não mulher o isso. Right. So mbona ichi yanuzo ndikuedza kutaura ini because pamuda zvinhu zvakawanda zvokuti unoenda kuwa confused uchazichia chacho kwatikuenda tikuendini katikupe because when you look at the history yevanhu ava history yataurwa munoizi here yataurwa kuti yakakurira mumusha uyu ane kumusha mwana wekwakara kunyepa kweo kunyepa kwemumambuya vamwe yekutanga kuzama kunyepa kuti wanga wanokurira mumusha kwakwatiweti baba sekuru wavo jani uyu akatotora kuti pati yemunda wedu uyu kutone pati yemunda wedu yakatosimba kuti magama akatoshishidzira mai wangu nembuya mati akatora pati yemunda wedu akatora pati yambuya mati ngozi dzadzachende akasima magamu asima magamu akatombonetsana neuyu madezi acho yaonetsana isazvinotozvidza kuti munda wedu wacho ndiwakonetsana then uyu anokanisa mama murume uyu ukudzai chokwadi pamberi pamwari then mai wangu uyu yapo anozviziva uyu kuti munda wangu ari wamai wangu kwairi mamai wangu mbuya chirungu munda uyu akibvazi makuwa sekuru wake nambuya wangu patori nambuya wangu ine mbuya chirungu wekwati munda wacho tone makuwa ndekwatiri wetu haisimbari kwamandopera uyu ndekwamandopera kuti anopinda mukati mekuti advantage kuti mbuya akabereka baba wake nditecha nzezaya baba wetu saka mbuya wakabereka mai wake yedu akazofira kwamandopera then akahwari kwasina vana vakomana advantage panapa ndekudzanza vana vana vakomana
murume anourayisa mama ane makuhwa murume uyu chopati pamberi pendave kufuta uyu murume uyu anomira zvakanaka ari kukanyisa iye akatokatora pati yemunda wedu akasina magamu akanetsana neuyu uye akamboenda kotemawo kuti chi magamu wakaendesana kwachisamanga akasvika uye akabhadhaswa 200 years neuyu wakutonetsana ndo pakazoita accident mukoma unabhadhara here $200 pamakasamanga iwe madhara wakabhadhara here $200 ndikofuna yangu angarikondera ndinobhadhara $200 wakamboenda kudanasamanga wakaenda wakaenda kudii nakandadajasa mama kuti uite sei kuti titonge ngemundo watorutonga watomwa warutongwe iwe wasiwekwatinepa wanga udezva kutongwa neyekwatineine migano angapinda muyadzimamwe achitema migamo yangu akapinda iye uyu saka ururamba sei kuti wakaenda kudara ururamba sei kuti wakaenda kudara ndakaenda kudara akambara ndokumbadasa $200 wakabhadhariswa mari handipina mari yatakambobhadhara kwasamanga bei kwandozoendai inobhadhara mari bei anonyepa mama aiwa ndikutaura chokwadi anonyepa mumo anonyepa murume uyu anokwanisa anonyepa ende anonyepa kuti ndandisanonyepa kuti ndandisekitaro sabvute baba wake uyu aitouya kumba kwedu aitoti mari inskiri yanga singagoita ndikati ndinyorerei marisiti angu andina kuenda kwani kwaishesa mari ini ndakatotanga kushanda nababa wake kuita sekitari uyu akatosenza kunga 3 to 2 weeks babsi ndindaitonyora baba wake ainzi baba ndaitonyorera masanga ake pichina ishe ainzi tapera ishe samanga ainzi tapera ndofunga ndopasamanga wangu wakutokuti sabvukumandopera baba wake uyu aitotuma inini kuenda kutora mari yake yemusafi iyeyu akatongetsana baba wake akasvika pakufa chaiko chaiko baba wake mwana watetwa ngeni hanzvadzi yababa baba wake uyu akasvika pakufa asingatsiki pamba pababa wake uyu ari yapo handisi kutaura zvekunyara kana kutaura zvekuhwana uyu murume baba wake akasvika kana mai wake chaiye chaianga asikambozvesa mai wake mukunda manyange nanyabereke mai wake aitoti aitotora mai wangu aitoti maineto but mai wake kana dzakafa nehanzvadzi dzake chaidzo chaidzo haatsiki pamba pamai wake uyu ari yapo murume angara zvinhu zvekunyara ende anokhanisa munhu anonyazozviziva kuti munhu ndiwa mai wangu saka hanezozva kubhuraivana neiyeyi washanga asingatowirira watakakuwirirana nenyaya kuda kutora munda wake munhu wamai wangu mai wangu akatorwa 1958 akatorwa munda iwoyo nambuya ndopaitoti mababa wangu baba wangu uyu aigara nechekunze tokuenda kwamanjerechi baba wangu aigara nechekunze tokuenda kwani kuchirongoni saka ndikushamisika wakuti kwazi ndikuti kwazi izvoni uyu akabusa murume wekutaura ari pachigari parutopi akabusa murume wekutaura kuti atitore vhimunda ndikamukadzi kakauya kari kahuri kunoridza mai uyu ariaosana uyu akati dheniford akandiudza kuti kwazi atitori vhimunda ndikamunike mukadzi kamunike chii chinonzi kamunike mukadzi isusu vanenge tiripo ndikati munda iwoyoyo kana zvichikodzera kana zvisingakodzeri munda ndowamai wangu nababa wangu baba wangu inanditotitupuke kufirwa haisi mhosva kushaya mwana wemukomana haisi mhosva vakatotora propati yamai yangu yababa wangu yakawanda mai wake uyu akasara akapinda mubhedroom mamai wangu akasara akatora propati yese ngekumacheya mamune macheya emasimbi neredio dzedzenzi mazvirakufonidza chaita kupombwa chete zvakazazara kumba kwangu achishungurudza mai wangu uyu anogona kutaura akambosiwa kudhara ega gone kushama kudaiso ngoakatogonera mumba medu wana watoesa kwasvika kugarina baba uya itogara akatogara seisungati 10 to 12 years achigara wana watoenda noti uya akandetsana akadzingwa mukadzi mukadzi ndedaita kumisha kwavo wana waibva wanoenda namai ndokusara achigara ari ega atiti agara ari ega ini ndaitokumusevhawo sehama baba wake nababa wangu akaberekwa nambuya wani different fathers ndozvinhu zvandinoziva ndokuti kana iyeyi anotozviziva uyu kuramba ake anotozviziva kuti baba vangu nambuya wake mandende ini ndinotodaidzwa sara kuti wanotonditi mandende wakudaidzwa sara mbuya wake anotozviziva murume uyu murume enyoka ishe hatisina kuzviiraira anokandika iye munhu anogona kuenda nyaya dzekueva ndikutirambabedada kuti takuwanza taura chokwadi kuti munhu yapachirongoro vaine manama taura chokwadi munhu aine munhu yapachirongoro since 1958 nayokwatirongo mama ipai hanzvadzi dzenyu munda wakandozvimandera ipai hanzvadzi dzenyu urikona
ava hanzvadzi dzacho dzanotibazisvika hanzvadzi dzangu dzacho munhu watori neminde yavo baba wacho akatoshandisa minde yake kwamanjerenje but ichauri kutoda kutokala kutoti bazi kuti mai hawana mwana mukoma isazokwati anotozvisa kuti munhu waiwai pamusoro changamire ndini sabhukosho mandopera wese wari kutaura muno wana wadoko kunze kwambuya ndivanotizive direse wese hwambuziva isusu unane 61 sekuru baba murume avo airima pozvishuwa aisotobata nehware amen iyo panja makondo ndinozviziva ini saka ndikutaura kana kunetsana kwaita zveshuwa murume ava airimapo saziva hangu kuti vanhu vari kunetsana chi asi murume ava ndiye airima ipapo 61 svikawo zvinezvi waibva tatova pano nzvimbo yacho zvinotiona wakunetsana futi asi pane nguva yareba tiona kutotanga hondo yacho apa ndiwanongoindorunzirana runzirana padi special unorunzirana unjasikaiti hazi zvacho Right, anyway, that time, most are not very good. Shia matuska panzi mbeishi tatu. Asili chandoda nchikuwa ndatawa ngazitoa ngachi chumwa. Indama ndakatawa wa. Let's not take advantage of other people's misfortune. Kuita shirikazi animo. Kushaya mwanae mkumana. Ipapo gargariti very clear ipapo. Munhu ichi ngatichite munhu umwe wese zvakadii. Usati wafunga mari tanga wafunga hunhu. Because can't tell me kuti chinhu cha 1961 62 wakazorwa rini? Wakazorwa rini? Wakazorwa chi? 89. Andakakona pamwe zvadowedzwa kuti vanhu vari kutaura wataura zvinhu zvekwa 58 52 60 61 asi munhu ari kuya kotungaridza mudare muno munhu anzorwa 1989 1989 almost around how many years 19-20 years usati wazvarwa but ndinotunganidza mudare muno kuya kotoda kuedza kusanga kuchitaurira iwewe kuti ndinoziva nezveminda iyo ndiri kuti ka hauui kuti wakaitika zvese ndandi kusouth africa you only went to South Africa in 2000 after 2000 wakaenda South Africa rini 2018 izuri ukadzoka rini ukadzoka izvozvo wadzoka izvozvo wadzoka nini hondo udzoka nemabhemba iwe ona mwana mukumereka na monini kamkuma kasheka yakatoshekera ngati wakaipa kumwe mhuri yake ndini mkomofekoni kuma ndefacebook kumkoma wanga takoka na wana akasina mwana akasina mwana right but rekona zvizo ka isiti ubva South Africa nemari negurusari uye nemabhemba nebanga ukona zvinozotaura kuti waifana kwakadzoka from South Africa usvika wogara andi wotaura nevakuru vanoziva guys this issue oneka nenyaya yakadai yakamira sei wofunzwa zviri correct zvokuti ukasvika uchimira and I'm even surprised why usina usungwa inonhu wakadai handiwadei munhu anobudisa weapon kuthreatena umwe munhu it's an offense, it's a criminal offense. Because bemba hatobvumirwi muZimbabwe muno kufamba naro. It's a dangerous people. Asi unotoenda naro munda kodzinga uri munda nebemba kuzotonodzira pamubanana makaita here police report
mapurisa ndakaenda mapurisa ndobva atiti tanga imaenda kumadzitari then mabvapo moenda munomupa protection order kana tisonda pamunda iwoyo wese ndosaka takambotaenda kuenda kwachesamanga zvibva zvanenge No, I'm not looking at it. Mapurisa mwazaleta. Ina mapurisa anotazvitozi. Because nyaya yamawenga kudare ninyaya yamakaendera mapurisa inyaya mbiri dzakasiyana. Chamakaendera kumapurisa mamuda protection yemunhu auya pamapenyu nebhemba nemadhenjera weapons achida to harm with the intention of harming you. Ndozvaifanira kuziya nazvo izvozvo chete. ndakapinda nokuti Saka mwenzi tanga mauya kudare kunoko. Hatisi zvichabuda kudare kunoko. Ndozvichatiuyasa pamweni bhemba. inini mapurisa muruda Inini chandiri kudare chekuti uyu haafaniri kushandisa bhemba kuti zvaari kuda kuti zvinzwike mupurisa bhemba. ane muromo Kuti mutaura. Isusu kana mwaya kudare kunoko chatidogadzisa kudare kunoko. Kuti tizive kuti munda ndewani tozviita zvakanaka. Munhu ndiwe munda upiwa chii munda wake zvakanaka. Hamuuse violence ba kuti mutore chii munhu. Saka mapurisa aifanira kuzvita nechii neiyo pati iyoyo kuti pane munhu ane mabhemba nechii ari kudzinga vanhu mumwe. Muona zvinoita kutaura ndozvatikuita kutaura izvi kuti izvi hazvibvumiri baizvi. Bhemba, rekeni, mapanga, matemu muno muZimbabwe kuSouth Africa zvinobvumirwa asi muno mazvibvumirwa. Hatidi kuzviona. Wanoona namaupenyu ekutya kurara munhu ari kutya. akatombotaura zita rine ndinei It's okay. Isusu totibatsirike mugare zvakanaka. Muite zvezvikorera. Ini ndoti Tanzania iwewe Tanzania. Maundombera. Denford iwewe. Denford chazvinhu zviri straight. Ngena confidence yevanhu. Kuti kana uri community une elder vanhu vanofanira kuzvipikisa nekuti kana ukaita problem umhanya pauri. Vanhu ukaona kuti munhu zera rako vanhu vakuita vana vadiki vakunongedza nechipinero uyu it means vari kuzavhali. Hazviiti ndakubva kwakuti ipai handadziminda handisaipai handadziminda what do you mean? Ruti wangada kuti chii? Wangada kuti Ruti here haana right yekuti angaine munhu wako. Zvozodzwa. inini kuimaone mabata Wangada kudoko. Wangada kudoko. Une makore makati? yeke 22 Waimbogara pesa? yainogara Hauna kuenda kwanani? Wangandoripo? 72 years. Wari unonyepera kuti pane makuva kuibeto pane makuva aratiri wacho. anonyepa uyo iwe apane makwane pakoenyera Aiwa, unoziva zvezvo. Ndiri kuti kataoneka waita mudare munomwe. Wataura sengezi if makuva aripo ndiye baba wako iwewe namai wako ndiye mhuri yako. Hapana munhu aripo. And we want to protect that. pamusoro changamiri makuva aripo ngeambuya wakabereka baba wake munda iwoyo wanga watoriwa mbuya iwoyo munda wakatiriwepi munda iwo wakati pane makuva baba anonyepa munda iwoyo ndio kwatiriwepi mbuya wakabereka baba mai mbuya toti mbuya wakabereka baba wake angari maitiriwepi tete wangu inini mamberi ndiye akazotora mbuya kuchengetani kuchichengeta mbuya then mbuya ashaika vakangonomuiga mumunda mavo mumunda mambuya chirungu mbuya chirungu angari mbuya tiriwepi akatotora zvese kuti vese wakatora minda yairima mbuya chirungu wacho mbuya tiriwepi wacho wakatotora akasima magamba then mudzi wavo kwazi mugano iyeyu ndiye akatochichidzira mai vangu nambuya mati kuti gurai munda then munda wobva wadhivaidwa zvisitongori pamutemo isusu takatotora ngoti hatina munda unogurwa marangito neminda yake iri kwamanjerecha uyu munda uyu ngowatumbuke nemukadzi wake uyu hatina munda unogurwa iyeyuyu ndiye anotokanisa anonyepa because akatanga kugura munda wedu wacho because akatotora imwe pati yemunda wedu murume abva asina magamba asi akufundira ava manja
muri kuona wakugara wakuramba kuita violence manje wapenda unoshungurudza munhu atakaiswa ndati vaccination because ndakati samandi yazvida kuziva naye wachagonitakura ngoma iri fumo then uswa hatisina kwatichatora uswa nenyaya yegrowth point pedu saka toda kurufirwa kicheni for sure samandi yakaita saizvozvo and izvozvi izvi kutaura chokwadi mai angu anamwe mwana ndini ndafara ndega ndinongoita zvekufamba newazukuru wake wamwe wacho wazukuru 3 mai wavo akafa akasara akachengeta mai angu handiti ndinokobuda ndichenda kuti I'm event ndongoenda ndonotengesa Saka it's okay. Manifestation when is chenda apa kwa masu kama moya ni what pa anza. Saka kitu ya to bin. Tupata judgment. Ando.